Boss Nomara on the building. Yeah man. My bandits as my funnies. Yeah, we are family, big family. Don't go tell na boss yala about everything is doing like zwavakaita pa music pa mabanditi takakwanisa kukopa kuti no mageto yutsi ngasumuke. So mkoma tembo man. Yo, we are representing my freestyle tripano pa Joza. So now we are introducing ourselves. Boss Nomara on the building. Ndakabata Team Master, Ndakabata Dispata. So we are here for something, not to play. No game, no more worry. That's right. So today we are here. My man, you are here. So watch I know. So today talk about this beat. Yeah man. So my freestyle is about Trukudangoti. Those freestyle we start today. Today is 3 January. 3 January 2025. So we are here to make fire from Joza. Pretoria is doing something now. So now takutombo kumbira zimseleb. We need your support. And if you support us, you see something good in your life. Because everyone is connected to Jah is everything. So today, nongotenda mabanditi. Ya mabanditi ndo andonya usimbiza. Because mabanditi ndo akatonisike pano mgoma. Yeah, so nasi tudambo representa ji. Ma freestyle. Kuchitanga nasi, takurekoda ma freestyle. Atina. Chimwe chatichaita mafreestyle mavideo manyama tichikanda pa YouTube muchisubscriber kuti tiwane more support, tiwane more money kuti tikwanisa kutenga ma camera nema mics. You see everything is short in Naps Entertainment. So we need your support, we need your attention, we need your views, we need your subscription. So people. Oyo, Dispata na Team Master is coming on the stage. No stage, on the camera. So when they come, you must bring something. So my freestyle yedu depakuti. Today we are starting those freestyle. When we start those freestyle today, it's Zim Celeb, it's Zim Danzo freestyle. Even hip hop, we're gonna do it because we have more artists here in Pretoria. So now we start to do that. I think that thing is supposed to be you guys you must pay, ne? When you pay 50 randa to get into that opportunity of freestyle. And when you get that opportunity, the winner is going to receive 500 randa. It's bonus. So, nongoti kunevese varikunzwa messages. Come to Naps Entertainment and you find your 500 randa. So we start this thing this month. This week, every day, we must get a winner. So every day or every Friday or every weekend, we must get a winner. We must get 500 randa to your pocket. You send to your mother or to your son. Yo, thank God. Thank God. Jah is everything. Yo, my bandits, that's my funnies. Big up Tips, big up Miss Yala, big up Boss Yala. Yo, Yala, mbanditi, Tito mbanditi. Yo, tongote aiwa, zvakaramba zvakadaro. Tizi pa biti. Coordinator Spata, I wanna them. You with the master again. Oh, tell them send them mubina mushini ndiri wani ndiri pingi takunge ndiri 10. Pima ndiri ayo mushini ketore mako maraka mirira ini. Elo bema ochalisi, vapana vakutoko bema ochalisi. Why? Muchibema chalisi, vapana vadiki kubema chalisi. Ai muchibema chalisi, imimi mulo bema chalisi. Why muchitoko bema chalisi, vapana vadiki kubema chalisi. Awana demu no, inini handi beme chalisi ya skuti madinga dinosia atomira ho. Totosia matsaga mabadi mind vese vapana vavachitoti ho. Saka ipapo tinenge tatuva po tichitedzera madudulu. Hatitakwe hatibeme azikuti dipe ngoma tiriro bema chalisi, andireve vano bema chalisi. Vapana vanotobema chalisi, noti iwe wausi kubema chalisi. Dinotongore
kureva majuni achiti wai vanotongorova chalisi vachiti ai vachitongovandira muzvikona vafai vapana ava vanoda shamhu vati wai vapana vakutambisa ndai I want to tell you ne this is a joke. I don't want to see you are joking right now. Understand me? Yeah, understand. Yeah man. So that thing is a serious thing. You must take it like serious, because this thing is going to be viral. This thing is going to be, I don't know, man. Yeah. Don't be like me. Understand? Because I'm behind of. Understand? You are behind of. Understand? So be careful. Yeah. Understand? Yeah. Understand? So now tombotara pachishona toti takuya panyaya yedu mudharema freestyle. Zviri kuitika kuZimbabwe ndimuri kuziva. Chii chiri kuitika kuZimbabwe? Vanhu vari kutora mukombe, vamwe vari kupisa, vamwe vari kuita sei. So now taizoti imimi muintroduce kuti nozve. Ndaintroduce inini kuti takuda kumbowinisana mari every week munhu ari kutora 500 US, 500 rand. You understand? So now I said to you, make sure apa muri ma freestyle ekuti ma one. Ani muri kuona zvikuitika kuZimbabwe? Yeah, that's bad. Ngwere light akupisa kona ngani. Izvezi so apa ndauti mupisana. Yeah, that's bad. Iwe team master. Isusu tisi vanhu vepo vamwe vanototi isi tinotipisa but tinotongoremerwa tichitokukwisa back. Isu hatipukwe ende hatidiswe. Fana vanobuka but vanongotipuka. Isu hatikukwe ende hatidise. Ende ndimupapura kumuti Zimbama. Inini timu rangu andikwate, nipe chero vangu iwe biti ndibate. Saka isusu takatrena karati, pamangoma iwewe nekubata mapati. Tasikuya ndisina kupfeka yeti, nasindai kumhanyisa vabhiti. Njakuratidza kuti tispata, ndati iwe akapinga pamasheti. Pane vanorema nevoice but takutovaremera padisi voice ende takutongobvisa riri taidi but tavaudza kuti taiti padifaindi asi takutongoreleasa pafaindi but takatongodhisa mamwe mazifaindi asi takutongoreleasa patainzi pamwe vacho vaitotititoraiti akazotora bhima akauya kuno kundomusiya atodzima. Inini ndiri kudhifenda bloti ndikatingwerela tindomubata akatroti. Handimunze nomudawo kani faiti pambo faiti mbida akatozorohwa nemakeni maiwe uyo mbida ngauye kuno ndimuchoredzerena mbida manje ini ndomubata pauro ndomuchora ene ndomuputsa netibhakira ndomuchora manje mbida uya kuno alright. Saka nini ndachimbida ipapo ndomusiya kani ane zuda chiti pamangoma ite zvamada. Vamwe vanga vakumurova nemabhotoro aya ekirimu soda, asi papo ndakazongotanga kutosoda ndichiti dembida chaita chibhebi lavenda ndachipawo fuoda chatopoda saku awanale master. Ndati iwe ngwere zvekutisa buloti panonga zvipere nekuti ndati iwe usare watsikwa nezuva panha vepapretoria ichiteedzera kuti ngomariya razodziya kutochinja mabhiya ndakarohwa nemabhiya ichiti iwe kanisiya musokotiya ndikati ngwere kuti kurupisa asi kuti hapana kana wanidinga richakushedzera kuti iwe watotonga nekupenga manje pano apa tokubvudza zvemasanga. Iwe kona ngale ndiye uya akatorema ngale vamwe isu tiri kure uko ngale tanga tiri kuSouth Africa today iwe ndakutipira iwe ngale wakatozongoremera Zimbabwe apa bida akatotwekara vamwe vacho vachitoti akarivara ndokutongokaruka arohwa nemakeni. Ndazviona kuti hazvisi zvemafani saka ndati iwe watagwani mukunedza futi musharemera vanhu pamaclashes mukutotora futi mayenogoni saka timu yangu isa selection pamadj tembomani akapenga kutopura futi pandani kana futi dj tanamani toti what is going on saka kusinomara batidza foni varatidze kuti isu hatisi zvimatoni pamangoma tinorova hanzi bigituni yo iwe wakutongoremera mafanzi ndakutokutaurira kuti amafanzi aya avadhanzi ende ravadhanzi
vakutongosimbisa pamavhanzi vamwe vacho vanototi vapana hanzi but isusu tinotongonzvanzi but takutongorira vachiti zvanzi tazopinda futi kanina napfipa potenge tava kutolinga nemabhosi tichidedzera kuti mabhosi mabhanditiwe hana kana losi plus futi pamari tiwe dati iwe kani hawadzokebeki pakushuta nomara iwe tokushata ndiwe wakupisa kana chida video rinopisa bvavo vavabata vanotongomikisa ipapo wasati wamuziva ndakutokutipira usati wamuziva naps wasati wamuziva ndakutokutipira usati wamuziva naps anorira ende anorema ende ane mutoro mabandita bhosi ala vakagadzira zvinhu mahora ya otaka mombosimbisa mapromota ari kupisa zvaizvezi 2025 woyo mabanditi wanadem chipasi zondasaluti kuna mudhara chipasi pasimudzira magito yuti saka ndati chipasi airespect ndivo vakupisa pahiti hanzi vakazouya nebhima azvikanzi mayutsi torai toda hwanikani mupanha anorema zvaitataiwa ndati uyaone zvaitataiwa zvaitataiwa pajoza isusu takutorira zvaitataiwa uyaone zvaitataiwa ndinotongomusimbisa ini ipo pajoza takurira aiwa apa washayiwa pamangoma kwabva watopera pawa tiri kusimbisa mudhara chipasi nakupromota vanhu nemotewe nemadhima hanzi gore richipera todzokera futi asi kuti iwe wangu usadhama tenge tiripo kucapital 2025 mudhara chipasi vatipromota nema1000 anokura 5 zvikarema futi iwe gototora mota saka ipapo gara wapabata mutesi vamutati iwe saka wapapota iwe usanyeperwa ende usanyeperwa ndakutipira kuti usanyeperwa umwe akapuwa hasi iwewe alright usanyeperwa time usanyeperwa endewo ukanyeperwa iwewe hasi iwewe aiwa maya inina nakusara kunge munhu uya uyu mafanzi mungozonera takabata mbinga but hanyaya kutika vakomana vacho havasati vachijara chisikiri chacho but munhu avari kutodaka ndaona kuti ndingwere ndiari kudiwa laitu kozi laitu anenge adatopinda kona ng'aleka so mageto yuse pajozi akati no kona ng'ale zvaizvezvi ndiari kutopisa kati hai music saka tiri pajeni haya kwakuri kuda kungoti zviite chiremerera anosati ndokutipa nhasi mupana wangu pulo nguva yangu ndoda ocheche badman nguva yangu ndoda life yakanaka iko kugara kwakanaka ndizvo zvakanaka totoda life yaiya inoraramwa nemabig boss vakaita sana bosi nomara kagudhu life kanotoonekwa kuti aka kalife kari gudhu kalife akandati iwe kari softas kunge promotion iya yekwachipas kalife kevanhu vepamusorosoro kwete kalife oyo nguva yangu ndoda life yakanaka iko kugara kwakanaka ndizvo zvakanaka nguva yangu ndoda life yakanaka iko kugara kwakanaka ndizvo zvakanaka life yekuti ndenge ndichifamba nebhima yemahara kuita kunge ngwere light life iya inobhigwa nevanhu kuti life iyi iwe kana haisi tight inobhigwa chero nevarungu vaya vane ganda riskini ndati iwe riri bright vachitokupa sando zvikanzi life yakurarama wangu ndati iwe iri nguva yangu ndoda life yakanaka iko kugara kwakanaka ndizvo zvakanaka nguva yangu ndoda life yakanaka iko kugara kwakanaka mabanditi ndizvo zvakanaka mabanditi kugara zvakanaka naps kugara zvakanaka iko kugara kwakanaka
naiyo life yakanaka. Good life. Kalife kanenge kutodada kucheka matsaga kuita kunge knife uchidedzera kuti nini ndava kutospina matsaga kutokirusha zviya zvekutonzi uyu ndiye kani wedu mukwasha neese mabhebha achitokambira zviona kuti kagood life. Nguva yangu ndoda gara yakanaka, life yakanaka, ndizvo zvakanaka. Nguva yangu Yeah man, mumbo big oma vanhu vakuru. Aya big up. Naps Entertainment. Mara. Yeah man, ndaratimbo man ikatuda serious clan maize. So apa guys ga takuchipinda neria tudamboudza mapromoter oro dze kuti imimi munomboimba dzipi music. Kozi inini ndangokupinza ikamu chi combination chekuti changobuda kwa Naps hachina kubuda kwenyu. Yeah. Saka pandotombobvunza kuti munofarira ngoma dzipi, madisong oro dzeupenyu. Kozi mudara chipazo chanifonera zvokuti vafana vako vanofarira nindozivei. Isi tongoenderana nezvezviri paground. Tinacho mutarisi vafana ndevakwa. Tongoenderana nezvezviri paground kasvikawo zvezviri paground sanarove mutorirwa sana mudarangwereka tongosvikawo tongoitawo zvezviri chinyi paground. Saka ndati munofarira dzipi malove song oro chii? Sisi tofarira malove song nedziya dzelife. Saka apa taudamboti munhu atorere 1 yake ne tochinja bhiti ro iroro. Timbonangoisa rimwe timbovaratidza kuti manje bhiti toisarani manje chero bhiti toisarani manje toisarani bhiti chinoripa hichi kana kuti remafirisi. Ndiniti master ndinongoti zvangu varume ini ngoti wangu wakandisiya ndiyo wangu iwe wakandisiya kandisiya ndiri ndega hangu but iko zvino ndakutongoonda hangu wakandisiya ndine chironda muhana iwe wakandisiya mudiwa wangu iwe wakandisiya alright ndakutochema andina nguva makapenga sisi ona kani ndazonakirwa nefesi ndichidedzera kuti oyasi palavu nini ndiri siriyasi usagaya kuti inini ndokudhama sindokuda bebi svika upenyu hwatoguma. Ini ndaramwa zvangu ndatilinda ndaramwa zvangu bebi ndaramwa iwe ukandiramwa ndaramwawo alright ndaramwa zvangu linda bebi ndaramwa zvangu ini ndaramwa zvangu ndakutenda ini ndaramwa hangu. Ndatoramwa rudo nekuti vakuru vakatoti bofu saka apa andifire mafufu nekuti bebi vangu vazotonibata rafu ndenge ndichitori kuchemerera ndichidedzera kuti handisi kutoderera ndichidedzera kuti rudo dzoka futi bebi dzemurudo wakandisiya mukati merudo wakandisiya mujipi merudo wakandisa iwe muaizi rerudo bebi jipi rerudo but inini jipi rerudo ini ndatonyura nerudo bebi ndichiti jipi rerudo wai jipi rerudo alright takutosaiziwa nevamwe vanoti 5 vamwe voti 1 ayo 5